ndakazama pandinogona guys kuti tiprovide information yachona kuti ishandiswe and so on. Ini nangu mno South Africa andinzi ndiri kurwisa hurumende South Africa because ini ndine dual citizenship, the citizenship mno South Africa ndine citizenship yeku-Zimbabwe handiti. Unfortunately chiro ndakataura sei avafu vakataura kuti sinomudzinga muno tinoita sei. So information yandakagada guys yatinayo tikasubmita and so on. And then mubvunzo wamutonosobvunza kuti sei ndichikwanzotaura pamusoro peSADC. Ndoda kuti also munzwisise guys kuti inini handiite politics. At the end of the day, I don't believe in politics. This is my belief pachangu is Mr. Munetsi. I don't believe in politics because I've seen many people vanopinda mupower, they say, then I can share my view with the guys shakati. So inini kana ndichitaura I always I always share my views freely, and I use this platform kutaura zvandinenge ndichida and so on. Saka I try to avoid my discussions anenge ane politics mukati because I don't believe in politics at all, right? So I was very disappointed with SADC guys, and I just want you to be honest, and I said that SADC is a useless organization that does not serve any interest of the country, of any SADC countries. I can tell you that SADC is a useless organization, and it has failed. Yasamani painogona kuti yakazama, but aina kusvayakakwanisa kuita kubatsira nyaya dziri kuita xenophobia. Makatarisa zvataurwa naminister in the president, minister of justice, anonzani Minister Kubai, she issued a statement this afternoon under NC, whereby the other department that she's working on, every fortnight they give a feedback, and I was listening to the entire feedback yangu achita the question and answer. According to them, vanhu vakabva muno munyika muSouth Africa, there are more than 70,000 so far vakakwanisa kubuda nyaya iyi. Anditi, so makatarisa pa 70,000 makabuda ipapo, vanhu vese vazhinji havana kubuda nekuda, but vakabuda nenyaya yekuti nezvakanga zvichiitika. Ndakasangana nevanhu vakawanda, genuine cases, genuine people, vanhu vaitaura kuti vabudiswa mumba murume nemukadzi vasina kutombopfeka. Mukadzi atozoti azvikumbira panext door ijira rekuti akafe, mumwe anenge asina kana kupfeka kana anything, hembe yekusumira, aitozopiwa kana zambia kungopindirwa mumba. Ndakazviona guys vanhu vachichema, ndakaona vanhu vangu vakarohwa zvokutorwiswa chaizvo. Vandakaona face to face vachitaura kuti una marerwo ataita, tangopinzwa mumba, tapindirwa mumba, tatorerwa zvese, ndaatakwa ndichibva kubasa, ndatengwa nedombo, ndaita sei. But up to now, since kutanga kwakaita xenophobic attacks, not even a day did you get a statement from the SADC ichitaura kuti zvinhu zviri kuitika hazvifanira kuitika. Not even a day. And it's one of the useless organizations in the entire world. If there was a way of making it disbanded, I would even take that matter to the court to say SADC, it has to be disbanded. Not even a statement, not even a day. So my question, are they interested, the SADC? Because SADC ndo my neighbors in South Africa. Ndo vanosona zvinhu zvichiitika kuti vanhu vari kurwiswa muSouth Africa, vari kudai. If you have been watching my videos esanda ndichiposta the past few days, okay, yes, my analysis on SADC is saying kuti SADC inofanira kuita something kubatsira zvizvarwa zvayo zviri muno munyika. And recently we've seen yes, vanhu vaiburitswa mukadzi guys, handiko kunyepera, munhu asina kupfeka, vangopindirwa usiku murume nemukadzi, otonzobuda izvozvi. Vanhu vakapisirwa zvinhu, makatarisa crew yakarohwa munonzi Mamasbury kuGeorge ukoko, vazhinji vakarohwa kuGeorge vakabuda vasina zvinhu, kana kupindirwa mumba musina zvinhu, vachitongonzi budai muende. Macases akawanda guys akaitika, and it was horrible, and ndayakava ndichiposta mavideos nemapictures, yeah. Anditika. So my thing, ndaifungidzira kuti maybe SADC they were going to
do a very emergency meeting not extraordinary whereby vanogara pasi vokurukura kuti tobatsirana sei and so on. Yes, ndinonzwisisa guys kuti nyaya yemigration iri muno muSouth Africa iriko. We cannot deny that kuti vazhinji vekunyika dzakawanda vari kupinda muno muSouth Africa. That's a fact. We can't dispute simba rekuti munhu wekupa deportation order. So it's going to be a very, I think there's an interim edict. It's going to be a very important judgment. Ichabatsira vanhu kuti vanobatwa vachinzi vasina mapepa zvinofamba sei. So we need to follow that judgment at all. Then tochienda kune vanhu vari kungoramba vachingosungwa mazuva ese guys. Togara kuudzai mazuva ano kuti yes, makaona kuCape Town ndakashare mavideos on Friday vanhu vakanga vari paconstruction site vakabatwa vai and so on. So there are two things zvinoitika guys wakasungwa usina mapepa. Zvakudependa naprosecutor, zvakudependa namagistrate waunenge achidhila nawo. I've seen macases mazhinji ekuti munhu anobatwa asina mapepa oenda kucourt opiwa free bail otonzi dzokera osodzoka musi wakati. And then there's another time yekuti munhu anogona kunzibhadhara 500 rand bail. Handiti then kune mamwe macases ekuti munhu anongobatwa obva atonzwa kunzi wakuendeswa kuremand osodzoka musi wakati. So zvinosiyana nekoti yaunenge waitwa. So you can't be 100% kuti zvinofamba sei, but chinenge chakakosha ndechekuti wabatwa uri muno muSouth Africa usina mapepa akakwana, hakuna kumhanya kubva watobvuma mhosva yako kutoti ndatobvuma chichi une kodzero. And then we have to go back to the Constitutional Court judgment yakaishuwa is it 15 or 16 May. Yes, so when my judgments kana achibuda munofana kuverenga, munofana kunzwisisa, especially kana ani zvekuita nemaZimbabweans or maforeigners. So zvichireva kuti iwo wakasungwa nditika wasvikirwa paconstruction company yako wobva wasungwa nditika uchinzi vana mapepa nditika une kodzero yokuudza magistrate kana kuti wapinda mukoti kana mupurisa kuti yes, mandisunga zvenyu ndiri pabasa but chinangwa changu ndachida kuapply in asylum. Urikuzvinzwisisa guys? Statement iyo yandiri kukudzayo wakaudza mupurisa ari kukubata anogona kusainzwisisa, but wakaenda kucourt paunonzi do you have anything to say, wakasimudza ruoko rwako wakaudza magistrate kuti no, yes ndabatwa ndine chi but ndakambozama kuenda kuEpping ndida kuapply asylum, ndakambozama kuenda kuPE, ndakazama kuenda kwakati but handinokwanisa kuzoenda because nyangosvika ndinzwanzi kwakazara kana kuti vakati pari zvino vasati vakutora. Paunongokwanisa anditika kuraise that issue, go and read that Constitutional Court judgment kuti the moment you raise an issue yokuti uda kuapply, the judgment is very clear guys. I know kuti vazhinji venyu munogona kusanzwisisa, munogona kutaura kuti zvaMr. Muneti zvino ndezvekunyepa izvi, ari kunyepera vanhu. Hapana financial gain yandiri kuwana pakupa information yandiri kukupa iyoyo handitika, but ndoda kukuzama kukudzai zvinokubatsira. The moment yaungotaura kuti I've got an intention yokuti ndinoda kuapply asylum but handisati ndaapply because kuEpping kwakavharwa, PE kwakavharwa, mutemo wemuno muSouth Africa haudipotwe until case yako yafinalizwa. So this is very important for you guys to go and read that Constitutional Court judgment. It says that, it went on to say, in the past, Home Affairs yataura kuti haukwanisi kuapply asylum nenyaya yekuti maybe wane 6 months uri munyika, wane 2 years uri munyika, wakapinda sei, wambunge wangu wakatizi nguva yesei, wagarisa uri muno, waifanira kuapply. But according to that Constitutional Court judgment guys, it says kuti the moment yawangoraise issue yachona hauchatodzoserwi handiti. But remember kuti paunoraise issue yachona hazvireve kuti unobva wanzi apply ipapo, but inonzi intention to apply handiti. So kana ya intention to apply, it simply means kuti kota yakusiriko kwauno apply handiti, kukota hakusiriko kwauno apply, kwauno ndogogodza kuti gogogo ndayozo apply asylum yangu. Zvinenge zvakureva kuti unenge wakufanira kupiwa mukana wekuti either vanokupa bill rokuti ugadzirise mapapers ako svika yafinalized, and the finalization yeasylum currently my backlog it can take 2 to 3 years handiti. So
What is very important, guys, Nesekuti, to go to meet a research maker today and go and read. Asylum aingorevi kuti wabva kunyika kune hondo chete. I think azhinji vanofungidzira kuti kana uchiti asylum uchabva uchitaura kuti political party yokunyika kwangu yakashata. Pane reasons akawanda aunogona kusteta. Go and check it on Google, research kuti ndezvipi zvaunofana kuita. So it doesn't necessarily mean kuti unofana kutaura kuti ndatizira politics kana kuti kunouraiwa vanhu and so on. There are many reasons that you can use to justify when you are doing an application. But it doesn't necessarily mean kuti unoipiwa nenyaya yekuti uri kuti ndatiza politics ndaita sei anditi. But one sure chandinongokudzira ndechekuti the moment you mention kuti ndikumba kumusha kwedu hakuna mabasa, daunomentiona kana kuti ndiri kufa nenzara kana kuti abereki vangu vakafa mai nababa hapana anondichengeta, those legal grounds hadzishandi. But vanogona kukutendera kuti unyore, but painozoenda painterview, painozoenda kuna RSDO for the interview, then it will be very difficult again. That's when it comes back to that constitutional court judgment yakacelebratewa nevanhu vemunhu. Antimaiziva pakabuda zvichinzi vanhu vemunhu zvinzi maasylum amiswa, that was misleading. There is also another constitutional court judgment yakabuda yakataura kuti munhu akaapply asylum izvozvo handitika wonyiwa. You can't come again wakuti aiwa zvishuwa ndakambosvikawo kudhara mazuva akati but story yangu yachinja nawo ongoramba uchiapply. Ndiyo yakanzi neconstitutional court abuse of the process handiti. So I'm not sure at the moment pari zvino after that court judgment yakati Home Affairs ipe iscalabini, it's a constitutional court iscalabini, ndo yakataura kuti Home Affairs inofanira kupa vanhu maasylum. But chakazoitika apa ndechekuti havasati vatanga kupa because havasati vane system inocapture new application, haisati yadesignwa kuti ine zvakati. Saka munhu akakuudza kuti enda kwakati vari kupa new asylum, anenge achida kukudyira mari, anenge achida kukubira mari handiti. So azvishande izvozvo. So pari zvino because of that intention to apply, nenyaya yekuti constitutional court yakati issuai, but Home Affairs yakati they are still waiting for their head office to advise them and to give them information system yavanogona kukapture nayo. So zvichireva kuti pari zvino haukwanisi. Saka ndozvandataura zvezvekuti wakasungwa usamhanya kungobvuma mhosva yangu handitika usamhanye handiti. Batsirwa nelawyer ubva wamudza. The moment yatinongotaura izvozvo, even magistrate wachinatoziva kuti this person is sharp. But iwo wakangobatwa ubva wangobvuma ungoti chi hameno zvako, come on, ukandikwa kuSun City, come on, ukandikwa kuPosmo, ukandikwa kuGoodwood, ukandikwa kunonzi kuchiko kumwe kwachona uko nonzi iri muPretoria handiti. Saka zvaakuziva kuti pawabatwa pachona uchagona kutaura sei, unonzwisisa here and so on. Kazhinji kuudza hama dzako kuti nditsvagirewo lawyer rekuti ndinobhadhara 3,000 and 4,000 zviri nani pane kuti unoenda kukoti wosangana nemunhu anokubatsira inonzi munoiti chi welegal aid. Legal aid malawyers achiri kutodzidzirawo vachiri vana vechikoro handiti. Saka akanzi tikupa lawyer remahara, anobva angota iye anongokuti mhosva yako indei, ongoti achingobvuma mhosva yako zvipere handiti, bvuma mhosva yako iwe wakutobvumidzwa. So and the most painful part, kune situations ekuti munhu anobatwa ane vana kumba ari mukadzi handiti. Those are the issues yekuti kana une lawyer rako chairo handitika unomudza kuti ndo information upiwa kuna magistrate kuti munhu asungwa handiti avalindela ndokwavanozoendeswa vakuendeswa komusha. Ndaenda ndataura inonzi kukosi mampuro handiti. Saka pamwe pachona kana zvafana nekuti wakasungwa handitika une vana kumba, pamutemo unonzi vana ya the primary caregiver handiti, vana havasisikanwa kuti vanani. So kana une private lawyer yako ndopaanozvita into the attention of the magistrate kuti yes munhu yakabatwa achibva kubasa, but tamhanya tine evidence yekuti she's a mother of 2, vana 2 ndiye anogara navo, vana havana munhu vanogara naye handitika. And also anogona kuti one of the child ari pamedication yakati ari kurwara akadai. Paunoappear mukoti
the moment you want to raise anything that you have to do with the children muri muno South Africa, even magistrate kana anga asingada kuti upiwe bail anditi anobva angokupai mese anditi. I once posted another case yakaitwa ku Randburg yandakakudzira kuti vasikana kuZimbabwe vaita basa rekuba mafoni vaifamba nemwe mukomana weUber. Vangu vantu vanonzi chemunoite modus operandi wekuti vantu ndotsika yavo ndomadhira avo iwayo, but vakabatwa kumeche vakabatwa ndobva vaendeswa kukoti vane mafomu zvese zvakawanikwa zvirimo vainazvo, but vasikana ivo musi wachona pavakapiya mukoti vada kupiwa sentence vakabvuma mhosva yavo. And then guess what, vese vakangotaura kuti tine vana and vakaitola magistrate akataura kuti now you are putting me in a difficult situation because the constitution says I must give preference to vulnerable, especially to the children, and vana ava vasina chi vari kunzi vana mapepa. Ndobva avapa warning vakadzi vavo akati kubva nhasi mundogadzirisa mapepasi enyu, next time akabatwa futi munogona kusaona magistrate akaita seni anditi. So zvinongosiyana guys anditi. Then some people have been asking vachiti Mr. Munetsi ma permits, ma spousal permits kana kuti akamira sende ma relative here kana kuti ma spousal, and kune ma videos akatendera recently guys achiratidza vanhu vanga vatora ma passports vachinzoona ma permits edu abuda. Very important for you guys to know kuti pane ma spousal permits anditika ma permits vayanetsi kuwana guys anditi, and vazhinji you get deceived nevanhu ava vanenge vachibva kuratidza kuti onai permit yangu wakasubmita rini kuVFS musi wa10 July yabuda rini musi wa25 July ipermit irenoita. Yes anditi ndo ari kutaurwa nezvavo guys, ndo anonzi maspousal permits guys. Maspousal permits haanetsi guys anditi. For example, kana une let's say alright, kana une boyfriend yako anogona kukubatsira guys, unogona kuita troop as long une munhurume ane permit muno South Africa, iwewe unogona kuitirwa spousal permit naye anditi. Saka I know a lot of people wakanga wakutofara vachiti chichi, ndakati aiwa permit kubuda yakabuda anditika, but permit yabuda it's a spousal, ndeyekuti maybe nemunhu vari kugara naye, boyfriend yako, girlfriend yako, ex-husband, so not ex-husband. Unogona kutora nemurume, unogona kutongoyo kuna Amunetsi kuti Amunetsi kamune chitupa chemuSouth Africa nechekuZimbabwe ndapererwa Amunetsi ndikudawo permit. Ndingopa example, amukwanisira kuti mukondisainirawo mapepasi angu pandinondoita application ndongoitawo semurume wenyu.